Madoka cherewa na Mhanduwe dzine nhau zuwa rogumi notatu mwedzi wa Kakunguru. Zvirongwa zvonyika zvokuisana nodziwa mupengo zvasimbisiwa neboka renyika dzokumaviri aro EU nomari inoita mamirioni manomwe madhora okuAmerica. Mari iri kuingidzira pane imwe wakambotipa munakurume. Tinoramba tichindovatenda. Ndege yopiri yakambotengiwa zvokopokopo kuMalaysia yapuwa nyasi kukambani yondege yonyika. Ndege iyi inonga ichiseenzesa nhamba yokuti Z-NBE uye njorudzi Boeing 777-200 LR. Maikupe wagobuda pachena kuti ivo nobato ravo vari kutsigira zvokuratidzira zviriko musi wokupedzisira womwedzi uno. Izvi zvabva zvaita kubveneka pachena kuti bato ravo richiribe kupikisana kwarinoita nehurumende. Bato ravo pokare rati palibe chicharitadzisa kuita musangano kusarudza watungamiri waro pawakaratidzapo muzuva rokupedzisira romwedzi uno. Kufunzira kuita chiremba munyika kwava kuchigotora makore matatu pamusoro pomamwe manomwe aripo kare. Hurumende iri kuda kupfidzisa wana chiremba waduku nokuti wari kuita zvokuratidzira nokusaya kufara kwawo. Danho ri ratopikisiwawo newachiremba wakuru zvokuti wangangoriendese kumatare edzimhosva. Boka rinoringa zvoutano munyika aro Health Services Board rati radzinga wakuru wokuzvipatara watanhatu munyika. Chaitariwa dzinge kwairi kuda kutangisa kuronga wabasa wese wari muno zvoutano munyika. Izvi zvabva zvasiya bazi routano riribe utungamiri nokuti gurukota paribe, munyori mukuruwo paribe, wanachiremba nowana mukoti wese paribe pokare. Ukahwara itori kadzionere kushamba kwarega. Nozuro takawadziwa nokupfa kwomumwe gwenyambira munyika ainzi Cosmas Magaya. Aive nouseza maningi pakuita zvakaita agotekaire pasi rese achifundzisa wanhu kuridza mbira. Tinoti azorore murugare. Guta roBulawayo rapinda mhepo yakanyangaritsa. Mazuva apfuura aya wananyachiri waponera mudzimba wakaingidzira fani zvokuita 50. Jambwa ropiri ndorowanhu waita uhwere huribe agoziva kuti zvii mumusha woruvhevhe. Makanda awanhu wavo ari kundokwapuka nokubva asvipa sowazora marasha. Zvakaoma. Toringadzo pasi rese. South Africa iri kuchema kupfa kwomubvana waNelson naWinnie Mandela ainzi Zinzi Mandela. Anga aino makore 50. Tinoti ngaazorore murugare. Zvonyahwa yache zvati zvareketiwa nehurumende yache. Guta roNew York raita mvura yagounza mafashamo atekeshera pese pese. Mhepo iyi iri kuunza mvurayo yagotenziwa nowasvinwa kuti Cyclone Faye. Tinoimba wachagona kupona wanhuwo. KuKenya waKenyatta wakazobvumidza wabvana wanonga waita mimba wachiri pwere kuti wanyorese kuzvipatara munyikamo. Zvakange zvisingabvumiwe kutiwo, asi wanowira kodzero dzowabvanawo wakaramba wachiita simba nokureketa kuti mutungamiri wenyika agozvibvuma. Tinoramba tichindoti pamberi nazvo. Uku ndiko kupera kodzanyasi murinzike zvisvinhu. Ndini Mhanduwe wonawo.